after mukomana avhomoka abudikira akadai so achirwa pasi achijamuka nyaya dza2030 amendment bill ndirutendo matinyararire rutendo Benson matinyararire zvino muri Zimbabwe zvabudikira zvakadaro vanhu vakatanga kutaura zvakawanda vamwe vakati waimbobhadhagwa iko zvino uchabhadhagwi ndo saka wakudai so vamwe vakati chichi but matinyararire akaramba ari pamafacts kuti no forget about kubhadhagwa kana kusabhadhagwa. We are talking about this amendment bill. And then he went straight into the amendment bill and what the amendment bill says. And then those are opposite izvozvo, fact on fact, fact against fact. Achikandira zvima facts zviri kuti no vakomana izvi zvamuda kuita zviri wrong because of this. Zvamuda kuita izvo kuti president anenge ava ne unchecked power. Zvira kuti even the military cannot be, in fact the president cannot be scared that kana ndikatyora constitution kodzero dzevanhu zvatakabvumirana zvatakanyora pasi pane vamwe vanondita hold accountable. There are people who ask me kuti wakuita sei zvamufanira nesimba rine military right now to uphold the constitution of Zimbabwe. So the president will stay in check kana achiziva kuti there is somebody over there who can actually hold me accountable. But kana tikabvisa simba iroro because ndo zviri kudiwa kuitwa neamendment bill number 3 riyari, tikabvisa simba iroro tikazoti susu no the military cannot do that now, they just have to follow what is in the constitution to follow you and your orders. So that president has got unchecked power. And even if President Mnangagwa is a good guy, but he is not the last president who we have. Pachauya rimwe dununu richashandisa that kind of power, to just mess things up. And azvipo pamutemo zvekuti bozi pane nyaya yemavhotsi muri Zimbabwe munofanira kuinzwisisa. Constitution specifically says munhu wese muZimbabwe ari 18 years and above ane kodzero yekuti avote in all elections muZimbabwe in secrecy. So munofanira kuisa kuti in all elections because presidential election yatiri kuti presidential election it's an election muri Zimbabwe, it's an election yakazvimiririra. So kana muZimbabwe wese ane kodzero yekuvota in all elections, you can't just move another election and say hey, it's now a new system. Yes, it's a new system, but it's taking away the right for me to vote in all elections. And now I'm no longer voting in all elections because the presidential election is now exclusive to the members of parliament. Do you understand that part? So you have taken away my right. So biriaria illegal. Ndicho ichi illegal stuff chakakandwa paipai. Unoshaya kuti president vakatenderedzwa nevanhu vakadzidza kupi vakomana. Vaidzidza chikoro cheusiku here chekuti vanopotswa kudzvengwa nelaw zvakadaro. Hamusisiri kunzwisisa nyaya dzelaw boys. Because makatarisa constitution makava nayo mukaistada muchizama kutsvaga chilupo, but hapana chilupo. Why pasina chilupo? Because it was created for that exactly reason. Kuti pasava nelupo. Anditi. So muri Zimbabwe Sekuru Temba Mliswa vari kuti chi ande nyaya yaTemba Mliswa vari kuti ivo vachitaura zvari kutaura vati anzi at this point I must address you Sekuru Moyo with a modicum of urgency. Vari kutaura zvamatinyararira. It is imperative that you cease this unseemly behavior. I was the one who took you to the initiative to introduce you to Kuda, who I can attest treated you with commendable respect during your collaborative efforts. So in other words, ari kuti Rutendo Temba Mliswa ndiye akaintroduce Rutendo kuna Kuda. Zvose zvaimanywa na Matinyararire achisapota maprojects achionesa Zimbabwe zviri kunzi angari it was a collaboration between iye nakuda kwashe Tagwirei. And you have also had dealings with Rudland Murungu wanyangadza mazuva ano, whom I know well too. Of course he isn't into politics, but you are the one dragging him here there. Ndiwa kumpinza politics. It is regrettable to see how your conduct has taken a turn for the erratic, bordering on the whimsical, thus encroaching upon the sanctity of the privacy once cherished in your professional relations. You seem to lack the decorum befitting a practitioner in PR. Watanga futi nechirungu chiya vamwe vari kuti ari kunyoregwa naJonathan Moyo kana kuti maybe ChatGPT as simple as that.
but ChatGPT haiwanzi yanyora chirungu chokuda kuti asenge iri kuda kutaridza toziva chirungu. Whimsical, encroaching, sanctity, temba. Handiti Temba ari kushora panapa kuti maitirwo akuitwa zvinhu naMatinyararire haasiriwo and stuff, simply because Matinyararire is awake. Ari kushandisa brain dzake as of right now. Ari kutongoona oga kuti no man, chibiri ichi haiwa chakadhakwa ichi. Hande kumberi. You are now cavalierly weaponizing confidential information during disputes. I helped kukuburitsai muurombe sekuru, and yet atimbomirai bozi chokwadi muri Zimbabwe ndicho chatagwa naTemba Mliswa ichi. Ndo inonzi corruption yatotagwa ipapo. Ndakakubatsirai kuburisai muurombe. Tumashoko toita senge it's very good words, but vakomana memuchidla moga vanaTemba. Handiti makabuda muurombe vanaTemba nekudi nemakatsi. Muri kuzvitaura moga nditi. And yet you persist in digging your own grave. It is a solemn truth that you will find no allies in this endeavor, even among those you might be attempting to impress with such theatrics. Allies in politics, allies in business, allies in what, because you're supporting ZANU-PF, because you're doing this. Boys, I see on nyika ya tikuda nyika inema opportunities for everybody. Yokuti kana uri teacher iwewe uchishanda uchingumuka zvaku uchizvindira kuticha, unotorwa neapartment yako, unotorwa nemota yauri kutobhadhara every month, unotorwa maTV wakatotora ku TV sales nechikwereti, because nyika has got a functioning economy. My banks, they give you loans. My banks, do you understand? That's what we want. Kwete zvechiwoko muhomwe zvoti kwainzi wakatigwa panapa wazobudiswa muurombe bozi wazivana nakudata gwirei kana wazozivana naRoodland, wazozivana naMutemba Mliswa. Haisiyo nyika boys. Tofanira uri teacher iwewe, you are fine. Do you understand? What more if you become a doctor? If you become a headmaster? Do you understand how much money you get? My headmaster, tikatasa kunyika zvakaita na South Africa. A principal, vanomati principals. Anenge achihora a senior headmaster akuti wava kuma 50 years, 55 years, avane ma 30 years experience pabasa, 20 years experience pabasa. Those guys, they'll be getting 60,000 rands. And the 60,000 rands ukazoichinja unoona it's around $3,000. As a matter of fact, it's more than $3,000. $3,000. Ndio mali dzingofana kwazi horo muZimbabwe muno. Andikatadzisa maziga menzezi mari, but that kind of money. So you know kuti you don't need to be affiliated ne political party kuti urarame. Do you understand? Izvechi waiwai zvamutitisa muZimbabwe zoti you have to be affiliated naningi. You have to unofana kuziva Boss Scott. Ukazobona wiki na uchivaya achipfuura wotoimba ma praise songs, otherwise unotadza kuwana chinhu unokwanisa kupiwa kaakwa. Haisiyo nyika boys. Tikuda professional. You just have to be doing your thing. You working in a company. You know you will rise through the ranks. 10 years later, you know you are now getting paid a lot of money and you have this experience. Or you are a lawyer. You are a doctor. You are an engineer. You understand? Ndo inonzi nyika boys. Kwete nyika ichiwoko muhomwe. But Temba Mliswa seems ndo in fact is not even regret. Atombonzwisisi kuti nyika inonzi ine order yakamira sei. Yandofunga kuti iyo order yekuziva kuti wandazokuintroduce kuna kudata gwirei ndini zvefuti ndazokuintroduce kuna Roodland. Atofunga ndo inonzi nyika iyo. No. Let your merits introduce you. My qualifications ako, my skills ako introduce you. Not kuti boss ndozivana naSabhuku Temba Mliswa ndo saka ndasvika panapa. It's not a country boys. Tunoda a real country in a strong institutions. Hande kumberi. Hanzi, no politician worth their salt will value the services of a public relations professional who lacks the fortitude to safeguard secrets. No politician worth their salt will value. Ma secrets pia mimi chida kuita muri ma politician. You are a public figure. Tukuda transparency. Imuri kuda sama kuda protect ma secrets. Which secrets? You know, this mentality muri Zimbabwe ndo mentality iri very undemocratic. It's a mentality yekuti sema Zimbabweans tufana kuisiya and then we focus on more it's like, you know, some Zimbabweans, it's like some of these guys, they don't actually understand chiri kunyatso kudiwa chaicho chi. Ande kumberi. Hanzi moyo muri mai vangu, and I feel compelled to offer you candid counsel. I have facilitated your entry into this circle. Vakubana pfungwa dzavo dzitori wrong totally, because varikutora zvema circles zvamwana.
isusu hatisi kuda macircles muri Zimbabwe, tiri kungoda mafunctioning government institutions, a functioning economy. Handisi kuda kuti ndikuzive, ndiri kuda kuenda kubank ndichivataridza kuti payslip yangu iyi ndinohora mari yakati, ndiri kuda kutora loan yemota kana kuti yeimba kana ndiri kuda kutanga business. Do you understand? And then ndopiwa based on qualifications, on merit, not based on muri moyo mai vangu izvi moza chimanipulation chekumusha chacho kuda kuti uri mai yangu iwe uriwo kwachuma uriwo kwahungwe uriwo kwamoyo. Hazvisizvo zvinofanira kunge zvichishanda when it comes to business and success. Panofanira kungoshanda one thing chete, your merit, your qualifications, your skills, simple as that. And atakupedzisa apa hanzi I facilitated your entry into this circle only to witness you fashioning a situation ripe with indignity. Your actions are misguided and must be reconsidered. We don't have to brawl. Wapedza Temba Mliso. Muri Zimbabwe isusu mani tinochema tichiti semaZimbabweans ngativei more democratic, ngativei ne integrity, ngativei ne chokwadi, ngatimirei pachokwadi kuitira kuti tive ne functioning country. Izvi zvokuti tiri kupraisana dzonzi politics of personalities dzinogara chichemwa nayo hope ucho munhu anotaura kuti maZimbabweans are too associated with personalities rather than facts. So we want to move away from that, toinda kuma-facts. We don't want to see you coming uchiti pamabhasikoro. Tiri kuda kuinda kuhospital towana kune manesi akapfeka uniform yakachena itsva, chipatara chakapendwa, chipatara chine zvose, chine mabhenji akanaka, and then topinda patonogara paya totorwa matemperatures nemathermometer aripo nemafunctions, topiwa mapirits, tobva ipapo topinda mota dzedu tofamba mutara takudzokera kupi kumba. Ndo inonzi nyika. Izvo zvindozvida tiri kuvhotera izvo, kwete zvokuda kuti kwanziwe unoda kuuya nemabhasikoro boys. Why so vanhu vachitorera pasi semaZimbabweans? Ndinokuti vanhu vanotivigira mabhasikoro kwanzi tivhotere boys ndakupa bhasikoro. But I know maZimbabweans amuka at this stage. So muri Zimbabwe garai panapa the Mutapa Times tinge chikupa ma-updates esi akakosha. Thank you for watching.